Inini ndiri murima handione, asi ndinoziva kuchachena chete. Pari pandima handitadze, ibasa rangu iri saka handinete. Ndati ndiri murima handione, asi ndozviziva kuchachena chete. Pari pandima handitadze, ibasa rangu iri saka kunyange wagumbuka mumwe wangu usavhunduka. Ichakwana nguva kana watobhururuka, usafe waburuka. Varatidze kuti hausi kupaparika ende hausi kutatarika. Vakomana vasikana vakuda munhu anenge akagadzikana. Ii iwe mukomana iwe nakwana wanzwa ka uri kuita noise kusenseni kunoku wakambozviona kupi izvozvozvo ukwane iwe. Haa mabhirijo usanyanya kuzvidya mupfungwa stereki siyana nazvo izvi handisi kuimbira mukanwa mako inini siyana neni ukunzwa mufana wangu. Aiwa huti kandisiyane newe wochiita noise munomu uri kuda kutadzisani kuverenga chiko newe mukomana iwewe waakutadza kakubuda mubhaubhu mawakapinzwa nezvishamwari zvako zvaana dhigosi uri kutu wemunhu oshaziwewe. Ii haa muzukuru wamudhara akatsukunya hausa kufarisa here iwewe anorova guka makafela ndiani ye udzikame kana wazoraga inini sha ndiri clean inini handiita zvembanje mbanje inini plus iwe ziva kuti uri foreigner pamba panapa manje wakada kushaisa mwana wevhu mufaro unono zvichipera mushe here zvinopera nemusodzi zvikusaidi kwako ukunzwa mufana wangu. Hayi bvapa iwe munhu akanzwa uchiganza kuti pamba pedu pamba pedu anotofunga kuti munogara mumanshoni izvo kupi wowo shomoli unotorara wakaisa musoro pasi petebho hehede. Ii haa wangu siyana neni waiziya handa time newe inini sha ndise ndingodhomoka nemafiso sezvanandagara ndichingoita waiziya zvakakona n'anga murapwa achida ndichipinda mukati panze uchiti buda asi unozviziva kuti ndaikuda haa ndaikuda ndangoti mira ndikuudze game over harisi bhabharasi hangover ndaikuda bhebhi wemilova uchindidriver serenjirova asi waiwanza manyepo kumba warara usiko rudo rwapera sesipo eye wachano I can't take it no more this kind of truth in him can't tolerate I can't take it no more ndagara pasi ndafunga we need to separate I can't take it no more I'm trying to say me and you we no longer dating ukunzwa machuna here mabridjo Hayi bvapa zero zvimbo zvenyu zvemutoriro izvo maartist ese edhanzo muri kufanirwa kungovhurirwa rehab munoimba ikoko mese nemaproducer enyu nekuti hakuna asingadhakwe nedombo mese zvenyu. Haa iwe nzava apinde mubhabhu zvekudaro mufana wangu anorova bute chete handikuona akatobva kubuka gogazi iya inonzi malotiya ndakatombovalaina vanhu kuti zvinopera nemusodzi vanhu vakati ndorwadziwa but inyaya yekuti tichitongonera masina aya waiziya. I i i wakutonditemesa musoro nezvinyaya zvako iwewe ndati usaimbe i want to concentrate nezvandiri kuita panapa chete zvimwe zvese zvawakutaura izvi dzatove nonsense kwandiri seiko makafumuka vanhu vepanapa Sekuru vakabva kubhawa nahwani vanouya vachiimba munondinyadzisa imimi kana shamwari dzangu dzekuyunivhesiti dzikauya panapa ndovaudza ndichiti kudii kuti ndo hama dzangu vanhu vakaita semi so ah munobhowa apa. Haa iwewe hausi wakufarisa here mwana iwewe tambotaura nezvevabereki here panapa muradha nguva uri kwana papi uda titaure nezvevabereki here Bridget iwewe. Dzevabereki kuita sei uri kufunga kuti vabereki vangu vakafumuka kunge vako ava here vasina order Mukadzi anoteera murume kuseni achienda kubasa achimudira mavhu kusvika kuroad uku. Vanhu vemuraini muno handiti havachatobate zvakutongonzi vasiye vakadaro ava ndozvavanoita. Hada. Aa saka ufunga kuti mafaira muradho wako iwe namhodzi wako tetisina here sha tisingade kumavhura but tetinawo ukungoti handizive kuti muradho wako andonzi nhomba yenyama kurutsi kwenyuko nenyaya yekukara nyama mhodzi wako iwe andodedzi kunzi mai nhomba. Hayi bvapa nhomba kuita sei kwacho Tete vangu vanotorespectwa kumusha kwedu uku nevanhu vese kwete vako iwewe. Ehe papo uri right handikupikisi muradha nguva inini haaremekedzwe nendiwe kungapi but iwe wako muradha anoremekedzwa nekuti anobata mabasa makuru mabasa anoera hanzi muradha wako iwe akatorera shato mhebwe yange yatomedza miri wese yasara kumedza muswe chete hanzi akaidhonzera yakasvipa yakatinoti nayo ingabikwe yakabva yarova mabude yakaenda. Iwe kasika kunyarara wanzwaka Waakufarisa manje, waakuda kusvika manje. Handiti ndozvawada here iwewe? Ndanchizvidhomokera hangu nemakapela angu apewa ukabva wauya ukandikandira maspike saka ndikoko. Unofunga kuti handikuite kujeni kwenyu iwewe kuti vanhu vese vakatopuwa mazita anoenderana nekukara kwamuradha wenyu imimi. Iwe Bridget kumusha kwenyu unodedzwa kunzi Bri Nomba. Hanzvadzi yako Barrington anotodedzwa kunzi Bearing Nomba. Uyo Brandon anenge achinzi Bre Nomba. Koyo kamunin'ina kako kaBeverly kanodedzwa kunzi Bef Nomba. Haa zviko hamuko imimi. Hii iwe manje haunyare ipapapa ndakuvaudza dhedhi vangu wakajaidzwa stereki. Gogo imbomo. Hey, iwe munhu wakudhara iwe. Uri kuchemedzera chii musikana wangu? Baby, are you okay? Handisi. Akuita sei munhu uyu baby? Sorry hako baby. Iwewe, hausi wakufarisa here iwewe? He? Haukanoti chii muzukuru kuwasha? Hapana neakanyanya stereki apo usanyanyozvidyako pfungwa stereki. Muzukuru wangu uyu kauyu ndiye atongodhipisa hake mbichana but hapana ana iripo apa. Kudhipisa chii chachona? He? Hanti takapuwa boriji rembida kunonzi kuchinamano kupuraimari uko. Repo vanhu vanorwara mudzimba umu. Saka tatakanyoresa muzukuru wangu mabridge uyu. Takabva tatopuwa boriji riye kabhobho. Ah, kurwara? Iwe, Bridget, asi unorwara kani? Ah, mwana wemurwere wemujama. Ukuti chiiko iwe? Iwe ushomole, shut up maniwe. Ndakambonyoresa poriji revarwere kupi inini? Ha, mabridge muzukuru. Usanyanyozvidyako moyo stereki sorry waiziya. Oneka rege mani. Yazoitika panapa ndekuti nini ka ndazofuma makuseni ndakakokota mugwaku nepoto zveboriji. Saka muzukuru wangu yabva adzimbikana nekuti ndiyanga akanyoresa poriji irororo. Haasori ako muzukuru wangu Bridget mangwana ndiwe unokokotawo. Ha, ndabva ndapera simba. Ndabva ndaita weak wena. Oh, my Australian girl. Why, why me?